Let's turn again to our Acts chapter 3. We read Acts chapter 3 in the morning, verses 1 to 16. Hallelujah. Amen. I will just pick some verses this time round. But our key scriptures, Acts chapter 3, verse 1 to 16. Verse 1, now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, being the 9th hour. Zvino Petro naJohani vakakwira kutemberi nenguva yokunyengetera yepfumbamwe. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, and asked alms of them that entered into the temple. Zvino mumwe murume waikamina kubva padumbu ramai vake wakanga achitakurwa, vaimuisa zuva rimwe nerimwe pamukova wetemberi wainzi Wakanaka, kuti akumbire zvipo kuna vaipinda mutembere. Who, seeing Peter and John about to go into the temple, asked an alms. Iye wakati achiona Petro naJohani voda kupinda mutemberi, akakumbira kuti apiwe chipo. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, Look on us. And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. Then Peter said, Silver and gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Zvino Petro wakamutarisa naJohanivo akati, titarire. Akavatarira achiti, ndichapiwa chinhu navo. Asi Petro akati, sirivheri nendarama handina, asi chandinacho ndinokupa. Nezita raJesu weNazareta chifamba. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. Akamubata ruoko rwake rworudyi akamusimudza, pakaraipo tsoka dzake nezviziso zvetsoka dzake zvakasimba. And he, leaping up, stood and walked and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. Akavazuka, akamira, ndokufamba, ndokupinda navo mutemberi, akafamba achipembera achirumbidza Mwari. Verse number 12. And when Peter saw it, he answered unto the people, Ye men of Israel, why marvel ye at this? Or why look ye so earnestly on us, as though by our own power or holiness we have made this man to walk? Zvino Petro akati achiona izvozvo, akapindura vanhu akati, varume vaIsraeri, mashamiswa neiko pamusoro pouyu? Munotitarisisa neiko? Setinenge tamufambisa nesimba redu kana nokunamata kwedu Mwari. Verse 16, and his name, through faith in his name, hath made this man strong, whom ye see and know. Yea, the faith which is by him hath given him this perfect soundness in the presence of you all. Pandima 13, nokutenda kuzita rake, zita rake rakasimbisa munhu uyu wamunovona newamunoziva, uye kutenda kunobva kwaari ndiko kwakamuporesa zvakanaka kudai pamberi penyu mose. Hallelujah. Amen. May the Lord bless us again by the reading of his word. Mwari vatropafadze nokuverengwa zvakare kweshoko ravo. Hallelujah. Amen. At the end of this session, pamagumo echikamu chino, we are going to pray. Tichanyengetera. And everything that I am saying zvese zvandiri kutaura is building up to that prayer that we want to make before God. Zviri kuvaka takatarisa kumunyengetero watinoda kuzoita pamberi paMwari. About our lives as individuals. Pamusoro peupenyu hwedu sedungamunhu. Pray about our leadership. Tichinyengeterera utungamiriri hwedu. And also the generality of leadership in the church. Uyewo neutungamiriri hwose mukati mekereke. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. We saw that the men, the apostles,
taona kuti vaapostora, Apostle Peter and Apostle John, maapostora Petro naJohani, they came to the temple. ivo vakauya kutembere. It was their habit to come to the temple. Yanga iri tsika yavo kuuya I kutembere. think these are some of the good habits that we can develop Idzi ndiwo dzimwe tsika dzakanaka dzatinogona of kuvaka coming to the temple. dzokuuya kutembere. Keep on coming to the house of the Lord. Toramba tichingouya kuimba yaMwari. But as they were coming to the temple, Asi pavaiuya kutembere we saizvozvo, said earlier on in the earlier chapter, they had received the power of the Holy Spirit. tati muchitsauko chekumashure vanga vagamuchira simba romweya And mutsvene, they came out of their hiding. ndokubva vabuda panzvimbo yavo They were now yoruvando. bold to stand there Ivo vanga vaive neushingi hwokumira and ipapo do the work of the Lord. kuti vaite basa raIshe. And we say, when the Holy Spirit comes upon you, Tati mweya mutsvene panouya pamusoro you will pako, be strong to do the work of God. iwe uchava nesimba kuita basa raIshe. Be strengthened by the Holy Ghost leader. Simbiswa nomweya mutsvene Be helped wemutungamiriri. by the power of the Holy Spirit. Batsirwa nesimba romweya mutsvene. Hallelujah. Amen. So when they came to the temple, Saka pavakauya kutembere, a man was there. murume anga He aripo. was lame from his birth. Iye anga akaremara kubva pakuberekwa kwake. He had never walked. Iye anga asina kumbofamba. All his life he had been like that. Upenyu hwake hwose anga akadaro. At this particular point, he was about 40 years old. Panguva iyi anga vane makore anosvika 40. So he was lame for 40 years. Saka anga akaremara kwemakore 40. He became so used and acclimatized to his condition. Iye akasvika pakujairira mamiriro ezvinhu mupenyu hwake. Everything else about him worked, Zvimwe zvose zveupenyu hwake zvaishanda, except that he could not stand. asi kunze kwokuti anga asingagoni He could kusimuka, not walk. He could not carry his weight. anga asingagoni kufamba, anga asingagoni kutakura mutumbi wake. Hallelujah. Amen. He's not the only one who was used to this condition, Asi oga anga ajairira mamiriro ezvinhu aya, but those in his community, asi avo vemunharaunda yake they had also gotten used to his condition. vanga vasvikawo pakujairira mamiriro ezvinhu muupenyu hwake. They had accepted that's how he is. Ivo vava vatozvitambira kuti ndo zvaari, They had taken this is how he operates. ndokubva vakati ndo maitiro ake zvinhu aya. Hallelujah. Amen. We are looking at a leader here Isu tiri kutarisa pamusoro pemutungamiriri who pano is working in his environment, ari kushanda mumamiriro ezvinhu ake. who is leading at his post of leadership, Iye ari kutungamirira ari panzvimbo yake who is yeutungamiriri, doing the work of God. ari kuita basa raMwari. There is a way we can do the work of God. Pane nzira yatinogona kuita nayo basa raMwari. There is a level and extent to which we can do the work of God. Pane chiyero chatinogona kuita nacho basa There raMwari. is a far to which we can lead. Pane mufambo watinogona kufamba But pakutungamirira. sometimes we have these limitations within us. Asi dzimwe nguva tine zvinhu izvi zvinotiganhura mukati We medu. have a certain lameness somewhere. Tine humwe urema huri mukati medu. Just like this man, Semurume uyu, he could do everything else. iye aigona kuita zvimwe zvose. Someone remarked and says he could also eat, Umwe ataura zvikanzi chero aigonawo kudya, but he could not stand and walk. asi anga asingagoni kusimuka achifamba. A leader can do many other things. Mutungamiriri anogona kuita zvimwe zvinhu zvose. There are leaders who are doing things well. Pane vatungamiriri vari kuita zvinhu zvakanaka, They sing well, vanoimba they zvakanaka, talk well, vanotaura they zvakanaka, dress well, vanopfeka they zvakanaka, tithe properly. vanopa zvegumi zvavo They know zvakanaka, how to calculate the tithe, vanoziva kunyanzo kuherengedza chegumi chavo, but their marriage is lame. asi waniso dzavo dzine urema. There are some who do well in all other areas, Pane vamwe vanoita zvakanaka mune dzimwe nzvimbo dzose, but their speech is lame. asi mutauro wavo They wakaremara, don't know how to speak. havazivi kuti vanotaura sei. There are others who are lame in their spirit. Pane vamwe vakaremara mweya yavo. And so the source of some of these issues in the spirit Chitubu chezvinhu izvi mumweya pane dzimwe nguva is that there are many doctrines peddled by devils these days. inyaya yokuti pane dzidziso dzakawanda dziri kungofambiswa nadiabhorosi. Someone can actually receive doctrines of devils Umwe anogona kugamuchira dzidziso dzemadhimoni which masquerade and look like which counterfeit and look like the correct doctrine, dzinenge dzakafanana nedzidziso yamazviro kwazvo. and is lame in that area. Iye anenge ane utera panzvimbo iyoyo. Wonder this pastor can do things. Moshamisika kuti mufundisi anogona kuita zvinhu, This kaspirit karimo haukanzwisisi kuti kakuspirit kakui. but you can't really tell what kind of spirit is operating
operating in him. They are lame in that area. Ivo vane urema They munzvimbo need iyoyo. correct understanding of the scriptures. Vanoda kunzwisisa kwakakwana kwemagwaro. This is why we are not taking any chances. We are scrutinizing what we believe. Ndokusaka isu pano tisiri kutora zvinhu izvi kuita zvedambe, tiri kunyatsokucherechedza zvatinotenda. Hallelujah. Amen. So you find that when we are like that, Ivo unozoona kuti isu kana takadai we can work to a certain extent. tinogona kushanda kusvika pane imwe nzvimbo. But like this lame man, Asi murume uyu ane you utenda never hurema get to uyu, go into the temple. iye haana kukwanisa kusvika You pakupinda come to the mutemberi. peripheries of the things of God. Iwe unosvika kumapenderekedzo But you ezvinhu zvaMwari. don't get to go to the real thing. Asi hauzopindi paungozi hwezvinhu zvacho. And I was just thinking to myself, Ndachingofunga ndiri ndega, as the elders were presenting issues of doctrines here, vakuru pava vachitipa nyaya dzedzidziso pano and the things that we believe are going to come in the future. pamusoro pezvinhu zvatinotenda kuti zvichauya mune ramangwana. When the rapture happens, Pachava nokubvutwa kwavatsvene, you find that many people who have been active in churches will not be taken. muchazoona kuti vazhinji vaimhanya-mhanya nokushingaira mumakereke vachasara. It's kind of scary. Zvinovhundutsa. Hallelujah. Amen. And you know, we can never preach that message enough. Iyo mharidzo iyoyo hatigoni kuiparidza We zvakakwana. must always remind the people of God. Tofanira kuramba tichingorangaridza vanhu vaMwari. Hallelujah. Amen. So this man was at the church, Saka murume uyu anga ari but pakereke, not able to participate in the real business. asi asingagoni kupinda paiitwa nyaya Why? chaidzo. Because he had a disability somewhere. Nemhaka yeye nekuti anga ine urema pane imwe nzvimbo. Many people that are doing the things of God, Vanhu vazhinji vari kuita zvinhu zvaMwari, but they are disabled in one area or the other. asi vakaremara pane imwe nzvimbo. And the devil is a strategist in that. Satani inyanzvi He munzvimbo knows iyoyo. how to make someone accept their condition. Anoziva kuita kuti vamwe vanhu vatambire mamiriro He ezvinhu knows how muupenyu to hwavo. make people protect that lameness. Anoziva kuita kuti vanhu vavharidzire urema hwavo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You know, this man was not only in this kind of situation by himself. Murume uyu anga asiri mumamiriro ezvinhu aya ari oga. There are those now who understood his condition Pane vaya vanga vanzwisawo mamiriro ezvinhu and ake. they carried him Ivo vaitomutakura and brought him to church, vouya naye kukereke, but not inside. asi havapindi naye And mukati, they will leave him there. vobva vamusiya pamusiwo. These are the other leaders Ava ndo vamwe vatungamiriri who say to this lame leader, vanoti kune mutungamiriri uyu ane we urema, understand your condition. tinonzwisa urema No hwako, one must disturb your condition. hapana anofanira kuvhiringidza urema And hwako. they protect this condition from everyone else. Vovharidzira urema uyu kubva kune vamwe vanhu vose. What are you talking about, Pastor? Muri kutaura nenyaya yeko I'm mufundisi? talking about those of us Ndiri kutaura pamusoro pavaya vedu who protect their disabilities. vanovharidzira urema hwavo. Someone is a man who is a unpredictable temperament. Mumwe murume asinganzwisisi And we pahasha say dzake. we know who he is. We know that's how he is. Toti uyu tomuziva ndo zvaari. This mother, that's how this mother is. Ava mai ava ndo zvavari. This is how this brother is. Ava mukoma ava ndo zvavari. Please don't talk to him like that. Aiwa musataura navo muchidaro, Otherwise he will be angry. mukadero vanogumbuka. And they are busy protecting the anger that resides in a Christian. Ivo vari kuedza kuvharidzira kugumbuka nehasha dziri mumukristu. That one, when he bursts, just leave him. Uyo kana achinge atsamwa aputika musiye akadaro. Hallelujah. Amen. Tiri kuti tauya pachinjikana. We are saying we've come to the cross. Tinoda kuputisa urema ihwohwo. We want to get rid of that Tinoda kuti lameness. huperere pamuchinjikwa We waJesu want Kristu. that lameness to go at the cross of Jesus. Vanonamata. They pray, Vanoparidza. they preach. Mukavaisa pachiparidziro, If you give him a pulpit, vanoparidza. he can preach. Asi vapedza kuparidza zvavo, But after preaching like that, vanombopota vachitora zvisiri zvavo. he then goes away with things that does not belong to him. Vanongotora chinyararira havana vanoudza. They collect offering silently. Vanotaura havo zvisina kuitika. They will tell you things that have not happened. Vachitokurongedzera kuti zvaitika. Then they can make you believe that the things have happened. Hallelujah. Amen. In other words, someone is lying. Nemamashoko munhu ari kunyepa. Aka weakness kake kaanogara nako. That's his weakness. Don't worry. Vanopengera mukadzi zvisingaiti. When he starts shouting at the wife, Anoshaya kuti ko vedu zvandine ndichaurawa pamba pano. the wife will actually think I'm going to die here. Muchiurawa nani? Why? Navaelda ivava. By this elder.
pamwe pakatomarara navamufundisi or by the pastor. asi vanongokuruza zvakadero. But he can cruise when it comes What to do preaching like these that. things do? Zvinhu They zvinoitei? limit us. They Zvinotiganhura. limit us. We Zvinotiganhura. don't get to real places that we should. Isu hatizosviki panzvimbo chaidzo idzo So dzatafanira it can be in kusvika. marriage, Zvingava it muwaniso, can be in speech, zvingava mumatauriro, it can be in relationships, zvingava muukama hwedu, it can be in integrity. zvingava mukuti tiri vanhu vezvokwadi And kusvika sometimes the papi. devil comes even in areas of character. Dzimwe nguva anouya kunyange munzvimbo dzeunhu This hwedu. gospel, you can't preach it without character. Vhangeri iri haugoni kuriparidza usina There is unhu. no way you can do Christianity without character. Hapana nzira yaunogona kuita chikristu ichi usina unhu. Hallelujah. Amen. You know, there are some things that are frightening. Munoona pane zvimwe zvinhu zvinotyisa. Elder was talking about the worship service of a certain church. Elda vachitiudza pamusoro peshumiro dzinoitwa mune imwe kereke. Then you look at what the MC. Imozoona kuti MC wacho, MC is the leader of the church. mutungamiriri weshumiro iyoyo, The kind of things that he is promoting zvinhu zvaari kukurudzira, and how he seems to understand that world. iyewo achiratidza kuti anonzwisisa zvinhu izvozvo It's sei, kind of baffling. zvinovhundutsa. Hallelujah. Amen. How we handle ourselves, Kuti isu tinozvibata sei, how we go about in and out among the people of God. tinopinda sei nokubuda sei pakati Some pevanhu Christians vamwari. don't even worry about area of character. Vamwe havatorina kana basa nenzvimbo yeunhu iyi. We talk about commitment to the things of God. Tinotaura pamusoro penyaya yekuzvipira kuzvinhu zvamwari. And you find someone has serious deficiencies in commitment Moona kuti umwe unotaira kwazvo panyaya yekuzvipira, cannot be counted on. hamugoni kuvimba naye. Everything else is well, Zvimwe zvose but you hazvakanaka, can never count on them. asi munhu wekuti munotovimba naye To kuti say, zvaripo can you take zvichaita, care of business here kuti haningi uchaita zvinhu pano and give us the results? agotipa If you go zvinobatika. and rest and think the things as being done, Imwi mukaenda mukanozorora mukati pane zviri you kuitika, get the shock of your life. munozovhundutswa. When you say, how far, brother or sister? Mozobvunza kuti ko basa riya rava papi. Oh, you mean that small discussion we had? Unzi, you mean zvatakataurirana zviya, Okay, by the way, were you serious? maitorevesa nepo paya. Or someone just disappears. Kana kuti umwe unongoshayikwa, They don't tell you they are not there. havakuudzi kuti varipo havapo, They just go. vanongoshayikwa. And when they come back, Pavanodzoka it's like everything is okay, nothing has happened. kuti anonzi hapana chakamboitika, life goes on. Hallelujah. Amen. We want to come to the cross. Tinoda kuuya I said kumuchinjikwa. we're building up to the prayer that we want to make. Tiri kuvaka tichisvika Please pamunenge don't twatinoda feel kuita. condemned. That is not the purpose of this. Musanzwa kupiwa mhosva, We want isiyo to nyaya come to a yacho. place where we defeat the devil. Tinoda kusvika panzvimbo yatinokunda Satani. We want to defeat the devil. Tinoda kukunda Satani. Hallelujah. Amen. You see, this man was a liability to those among him, Munoona murume uyu anga ari mutoro kune avo those that were helping him. avo vaimubatsira. He could not carry his own weight. Iye anga asingagoni kuzvitakura, Others had to carry it for him. vamwe vaifanira kutomutakura. Kune vamwe vanoremera vamwe. There are others who are now a load to others. Vanomira vakabalanza. They stand like this, balance like this. Mukarega vanowa. If you don't balance them, they will fall Havagoni down. kumira zviri solid. They cannot stand on their own. Tinoda kuti mutungamiriri amire zviri solid. You want a leader to be able to stand on Mutungamiriri their own. akamira zviri A solid. leader who can stand on their own. Hapana unofanira kumbochema kuti pano hapana mufundisi. No one should cry and say there's no pastor here. Titumireiwo mufundisi, kuno hatina mufundisi. Can you send us a pastor here? We don't have a pastor. Wotarisa aripo vacho. You look at the person saying that. Makokorimbo e56 years vari muchechi. He is a veteran of 56 years in the church. Pane kuremara. There is a lameness. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Panoda kusimuka in responsibility. You need to rise up and be responsible. Hallelujah. Amen. You know, some people will become a weight to others. Vamwe vanova mutoro kune vamwe. Those that are working with you in the team, Avo vari kushanda newe muboka renyu they have to tolerate you a lot vanofanira kutova nemwoyo murefu kwazvo so pakunoda that we kwako can have that little progress. kuti tikwanise kufambira mberi. Most
most of the effort nguva basa zhinji in nesimba that zhinji small group muchiboka chiduku ichocho consumed in tolerating you. riri kupedzeva nokuda kuedza kugamuchira. Hallelujah. I don't know if you see what I'm talking about. Amen. The amount of effort that people have to put in just getting along with you. Simba rinofanira kuiswa nevanhu kuti vakwanise kungofambirana pamwe chete newe. It draws all the effort that the group should be putting in the work. Zvinotora simba rose raifanira kuti riiswe nevanhu ava mubasa chairo. We want to hit the devil here. Toda kurova Satani We want to pano. hit the devil. Places that are weak. Tinoda kwaniso munzvimbo idzi dzine utera. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. You know, people have to find. I talk to leaders. Ini ndinotaura nevatungamiriri. Pastor, that one you have to understand. Mfundisi uya mufanira kutonzwisisa. Let's take time. Ngatitorei nguva. What has happened? Chii The chaitika. leader understands the condition of this person. Mutungamiriri akunzwisisa mamiriro The leader has also come into the trap of helping this person. zvino mutungamiriri apindavo. But we are helping a person to do the wrong thing. Asi tiri kubatsira munhu You kuita see, zvinhu both the zvisizvo. lame men and those that were helping him, Uya anga akaremara nevaya they were vaibatsira. helping this person to ask for alms. Vaibatsira munhu uyu kuti akumbire But they were zvipo. not helping this person to get healed. Asi vava vasiri kubatsira munhu uyu kuti aporeswe. They were dealing with the peripheral issues Ivo vaishanda nezvinhu and nursing zvekumhenderekedzo. peripheral issues Vachipedza nguva kuzvinhu and zvekumhenderekedzo. not come with a direct vaccine Vasingauyi nevhakisini and chaiyo chaiyo. injection in the places of weakness. Kuti vabaye panzvimbo dzoutera. Hallelujah. Amen. They were content to bring to have this person ask for alms. Ivo vava gutsikana kuti vaunze munhu uyu azokumbira zvipo. We want to pray, God help us, Tinoda kunyengetera kuti Mwari vatibatsire that our leadership kuti utungamiriri hwedu may be lifted up by God. husimudzirwe naMwari. You know, when our leadership is lame, Munoona utungamiriri hwedu hukava neutera, it burdens those that it leads. zvinopa mutoro kune avo vavanotungamirira. If a leader is some dysfunctional area, Mutungamiriri kana ane imwe nzvimbo isiri kushanda it's a zvakanaka, burden to those that you lead. iye anenge ari mutoro kune avo vaanotungamirira. Hallelujah. Amen. Have you ever sat under a leader? Wakambogara pasi pemutungamiriri. A leader is his misdeeds somewhere, Mutungamiriri ane zvimwe misikanzwa yake yanenge aita kune imwe nzvimbo. and you go preaching. Pari mharidzo yose Those you go to preach. moenda munoparidza. As you are preaching, Uchiparidza they tell you, but what is your leader doing there? mobva vanzi ko mutungamiriri wenyu ari kuitei kwapo. No, those things don't matter. Hazvina basa izvo. That's how you try to defend now. Ndo paunobva waedza kuda kudzivirira You know, those things don't matter. izvo zvinhu hazvina basa What izvo. matters is this salvation that I'm preaching to you. Chinokosha ruponeso rwandiri kutaura pano urwu. But your leader, Asi mutungamiriri wenyu uyo. is the leader. You also stand before God. But hear the message that I'm saying. Mutungamiriri munhuwo achanomira pamberi paMwari. You see how much burden you put on the people of God. Uri kuona here mutoro wauri kuisa If a pavanhu leader vaMwari. is misdeeds, Kana mutungamiriri ane misikanzwa the yake, leader becomes heavy upon the people of God. iye anozova mutoro kuvanhu vaMwari. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord Jesus. Amen. You see, it limits the people of God and the work of God. Zvinoganhura vanhu vaMwari uye nebasa raMwari. It limits the area that you can go into. Zvinoganhura kunyange nzvimbo dzaunogona kupinda madziri. There's also a lameness in terms of vision, how open your mind, your heart is to the things of God. Pane uremawo pauchiono chako kuti unogona kuona kusvika kure zvakadii zvinhu zvaMwari. A lameness of small measures. Urema hwekuva nechero chidoko doko. Talk about big things. Wotaura pamusoro pezvinhu zvikuru. Says, no, why should we hurry? No, there's no hurry. Let's go slowly. Ngatifambei zvishoma shoma One is tinosvika chete. 5 centimeters at a time. Tikafamba nhanho mbiri kana We will nhatu pazuva zvakanaka. eventually, we must really analyze carefully Tinofanira kunyatsokunzvera mhani zvinhu izvi. and take well-considered steps. Tobva tanyatsokutora nhano dzanyatsokufungwa. Please, by all means, it's good to be careful. Zvakanaka kuti tive vanhu But vakangwarira we must nokuchenjera. operate in the spirit
of faith. asi tofanira kushanda We mumweya must womutendo. operate by faith. Tinofanira kufamba We nokutenda. must operate by faith. Tinofanira kushanda nokutenda. It's not good Hazvina when the kunaka. leader is the one who is actually the host of unbelief. Hazvina kunaka kuti mutungamiriri ndiye akatakura kusatenda. The church wants to go. Kereke nevanhu vaMwari vanoda kuenda mberi, Leader akabopa mabreak. asi mutungamiriri wakasunga. Leader ari kutya. The leader is afraid. Hallelujah. Amen. Vision. Chiwono. Vision. Chiwono. Leader must be a lifter up of people. Mutungamiriri anofanira kuva musimudzi wevanhu vaMwari. Leader must be a lifter up of spirit. Mutungamiriri anofanira kuva musimudzi wemweya You yavanhu. know, these men looked at him. Varume ava They looked vakamutarisa. at the leper. Vakatarisa And chirema they ichi. had a different way of seeing this. Vakava nemaonero akasiyana nevamwe vose. Peter and John had a new way of looking at it. Petro naJohani vaiva nemaonero matsva. They had a Holy Ghost way of looking at the Vava leper, nenzira yokuona yemweya mutsvene. at the lame man. Yekuona chirema ichi. Hallelujah. Yemweya mutsvene. They looked from a Holy Ghost point of view. Vakamutarisa neziso romweya And mutsvene. something in them said, this man can be healed. Chimwe chinhu mukati mavo chikati murume anogona kupora uyu. It doesn't matter that you looked like a 40-year-old. They said, this one can be healed. Hazvina basa kuti airatidza kuti ava nemakore 40 asi unogona He was kupora. acquainted with the place where he was, but they said, the situation can change here. Iye anga ajairira mamiriro ezvinhu asi vakaona kuti anogona kushanduka. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Kune imwe limitation iripo. There is a certain limitation. Vamwe vanoti isu hatina kudzidza. Others will say we are not educated. Zvatisina kudzidza, Now that we are not educated, hatinganyatsi kuhwisisa zvinhu semuhwisisiro unoita vamwe. we cannot grasp things the way others do. Saka isu tichangoitawo zviduku zvokuti tingochikwedza-kwedzavo mukusadzidza kwedu. So we will do things that go with the measure of our education, Kureva kuti vhangeri ratolimitwa mulameness yekusadzidza. meaning that the gospel has now been limited because of this lameness of being uneducated. Asi ukavhura peji inotevera, But if you open the next page, uchazoona kuti vana Pauro naJohn vaita vana Peter naJohn vaita zvakadai. you will see that after Peter and John had done this thing, Chishamiso chakagarirwa pasi nedare guru rekereke. a miracle which caused the people to sit down and analyze and say what has happened. Nemachief priest vakachigarira pasi Chief chishamiso ichi. priests and all the elders and leaders in the temple, Vanhu vese vakazengezana because a notable miracle had happened. the whole city was shook because a notable miracle had happened. Ndokubva vatarisa vakanga vaita chishamiso ichi. Then they looked at the people who had done this miracle. Zvinonzi vakakahlamara zvikuru, It says they were surprised vachishamisika kuti zvaitwa naPeter naJohn. because they were being surprised. Is it really Peter Hanzi and John? tinovazivira kusadzidza varume ava. They said, we know that these men are not Zvatinoziva educated. pamusoro pavo ndozvokuti havana kudzidza. What we know about them is that they are not educated. Ndokubva vazoshamisika kuti mukusadzidza kwavo So they were surprised that in their uneducated state, vaita chinhu chakakonekwa namatheologians. they've done something which theologians have failed The to do. doctors of theology could not do this. The doctors of theology vakundikana kuita zvinhu, Asi zvaitwa nevanhu vasina kudzidza. but these uneducated fellows have done it. Hama dzangu ngatisaremara mukusadzidza. Let us not be lame. Zvinhu zvaMwari zvinhu zvaMwari. The things of God are the things of God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hanzi chavakazoziva pamusoro pavo ndechekuti vakanga vana Jesu. It says what they later learned about them is that they had been Vakaziva with kuti Jesus. vanga vana Jesu. They knew that they had Vanga been with vana Jesus. Jesu. They had been with Kana Jesus. ukange una Jesu hazvirambi If you zvakadero. have Jesus, things will not remain the same. Kuna vamwe vakuti hama kuti tukazve nekusadzidza. Others will say, now you are scolding us because we are not That is a educated. protector lameness iyoyo. Let us not protect that It's lameness. actually a lame excuse. We can do big things. Tinogona kuita zvinhu zvikuru. We can Chikonzero chinoshamisa. do big things. Tinogona kuita zvinhu zvikuru. There is a big man of God in this country Pane umwe murume mukuru wazvo who waMwari is leading the biggest church in this country. ari kutungamirira kereke huru kwazvo munyika Well muno. respected man. Anokurudzikana kwazvo. But if you listen to his English, Asi mukateerera chirungu chake, but he has filled the whole world. asi wazadza pasi He's not only rose. Zimbabwe, the whole world. Wazadza pasi rose nekuvarungu kwacho ikoko.
And he's telling them to repent. achivaudza kuti tendeukai. His message is very simple. Mharidzo yake iri nyore, It's a message of salvation. imharidzo yeruponeso. I don't know how many degrees he has. Handizi kuti ane madhigiri mangani. Hallelujah. Amen. It's a lameness. Urema. Hallelujah. Amen. But you see, with this man in this area of leadership, Asi munoona panzvimbo we yeutungamiriri also need to have a vision. unofanira kunge uine chiono. Go beyond boundaries. Iwe darika miganhu. I talked about maintenance leaders. Ndataura pamusoro pevatungamiri vanongorega zvinhu zviri zvazviri. No, actually, if you're a maintenance person, you can't be a leader. Kana uri munhu anongoita kuti zvinhu zvirambe zviri zvazviri, haugoni kuva mutungamiriri. There is just the maintenance manager. Iwe uri munhu anongoita kuti zvinhu zvisashanduka, hazviri pasi, hazviendi mberi. You just keep it like that. Unongorega zviri panzvimbo You are just yazvo. defending like that. Rungorega zvakadero. Brothers and sisters, that's not what we were called to do. Hama dzangu handizvo To zvatakadanirwa be maintenance managers. kuti tive vanhu vanongoita kuti zvinhu zvirambe zviri pazviri. 70 years shepherding those two sheep. Makore 40 wachingofudza vanhu vaviri We vavo. must, like Jesus, be transformational leaders. Tinofanira kuita saJesu, vatungamiri vanounza shanduko. Transformational leaders. Vatungamiri vanounza When you shanduko. see a person, Tikaona munhu, you see potential, woona you kwaniso see mukati make, ability, woona kugona kuri mukati you see make, someone who can be lifted up. woona umwe munhu anogona kusimudzirwa. Peter and John prayed for this man. Petro naJohani vakanyengeterera murume uyu. After they prayed for this man, Vanyengeterera murume you uyu. see their eyes and their vision was big. Meso avo nechiono chavo zvanga zvakakura They kwazvo. saw lots of things that this man could do. Vakaona zvinhu zvakawanda zvinogona kuti I don't know vanomurume what uyu. they saw. Maybe they saw a dancer in the house of God. Handizivi zvavakaona, kuda vakaona munhu unogona kutsava And muimba when yaMwari. they prayed for that person, Pavakamunyengeterera, Bible says they took him by the hand hanzi vakamutora neruoko, and lifted him up. vakamusimudza, They pulled him up. vakamusimudza. I think after they prayed for him, Ndofunga vapedza he kumunyengeterera, continued to sit. iye akaramba And they akagara. saw, look, the miracle has happened. Zvikanzi iwe chisambiso Come chaitika, on, come up. simuka iwe. Lift up. Vakamusimudza. What do leaders do? Ko vatungamiri Hold vanoite, people by the hand and lift them up. vanobata vanhu neruoko vobva vavasimudza. Tell them, come on, you can sing. Voti iwe sumuka, unogona Go kuimba. and stand there, sing with others. Enda unomirapo uimbe pamwe chete nevamwe. You can be an interpreter in church. Iwe unogona kududzira mukereke. Begin to see preachers in small Tanga boys. kuona vaparidzi A muvakomana leader vechidiki. is there pulling out things from the lives of people, Mutungamiri aripo achisimudzira vanhu, pulling up the gifts that are there, achisimudzira zvipo zviri muvanhu, encouraging people to stand up. achikurudzira vanhu kuti vasimuke. I like pushing people sometimes, Ini dzimwe nguva ndofarira kunyatso kusunda vanhu, especially young people. zvikuru sei vechidoko. Say, come on, you can do it. Ndoti iwe unogona kuzviita Says, izvi. but look, there's this elder, there's that elder, there's that elder. You can do it. Konzi asi pane vakuru avo nevakuru avo nevakuru avo. Ndoti Come up, you can stand and work and stand among those elders. simuka umire pakati pevakuru ivavo. These elders are accommodating. They also want you to do it. Vakuru ava vanokupa mukana, vanodawo kuti They will uzviite. help you. They will be happy to see you standing there. Vanozokubatsira, vanozofara kuona wakamira pakati pavo. Hallelujah. Amen. Pull people up. Simudzira vanhu. Some want to sit in their poverty. Vamwe vanoda kugara munhamo dzavo, Good murombo leaders hwavo. pull them up. Imi vatungamiriri vasimudzei. Do something. Itai chimwe chinhu. Work with your hands. Shanda nemaoko ako. You see, Peter and John came to this person Petro naJohani vakauya kumunhu uyu, and they said, vakati kwaari, silver and gold sirivheri negoridhe we don't have. hatina. You know, these men were very clear. Varume ava vanga vakajeka We kwazvo. don't have. Hatina. But the way we see things here, Asi maonero atinoita zvinhu pano that's not even what you need. hazvitombori izvo zvaunoda. What you need is to stand up Chaunoda iwe kusimuka, and go work for yourself woinda unozvishandira and savamwe, make that silver and gold. wowana sirivheri nendarama iyoyo. Karamba uchikumbira panapa, If you continue begging, unopuwa ma2 bond. you will get 2 bonds. Sumuka umekewo mamiliyoni wega. Stand up, go work and make your Pull own them millions. up to stand. Vasimudzei vamire. You know, we are a loving church. Tiri kereke inoda. But basa redu harisi rokupa mahandouts. But our job is not to give out handouts. Kana vanhu vachangopona zviya, When people
people have just been born again, tinombozviita tichibetsera we do that as we kazhinji support and vanouya help vane you. manidzi akawanda Some men will come with their needs. vachingokutarisa kudaiwo so vanoti mari iripo As they look at you, they'll say, there's money here. ukaona hembe yamufundisi If you see the way he's dressed, ndo mari manjezi. this is where money, all the money is. That's how they look at you, Ndio matasa and they think vanokuita. you have all the solutions, their financial solutions. Then they say, ndiwe unodavidza nhamo dzedu dzose Peter dzemari. naJohani vakaziva kuti isu basa redu Petro and John knew their job nderekusumudza vanhu, is to lift up people, nderokusumudza vanhu, is to lift up people, nderokunyurura vanhu tichisumudza, to take up people from where they tichisiya are, lifting them vofamba up, voga. and we leave them standing and Basa walking on redu their harisi own. rokuvahwira tsitsi Our job is not to feel pity for them nokuvavigira chiputwa ichi. and to bring them small Upenyu gifts. hwavo kusvika vave 40 years tichingovavigira Their zviputwa. lives giving them these small gifts. No, Pane nguva yokuita izvozvo, there's a time to do that, pane nguva yekuti zvakwana. but there's a time to say enough is enough. Sumuka tifambe. Stand up and Leaders walk. lift up people. Vatungamiri vanosimudza vanhu. Leaders pick up people. Vatungamiri vanosimudza vanhu. Hallelujah. Amen. Must have the vision Unofanira kunge une chiono, and do practical things. woita zvinhu zvinobatika. You know, these men were practical Varume ava vaive vanhu vanoita zvinobatika. and they came. Vakauya. You know, the kind of leadership that Jesus taught us. Unoona mhando yeutungamiri hwatakadzidziswa najesu. Jesus would walk among people, Jesu unofamba pakati but pevanhu, he would cause things to happen. asi waiita kuti zvinhu zviitike. Wherever Jesu kwaaibva achifuratira uko, Wherever he came from, aisiya kwakazara upenyu, he always left life behind aisiya him. vamwe vachikwakuka. He always left people leaping up and Aisiya down, nevaanenge audza kuti usaudza munhu, Some he will tell, don't tell anyone. aisiya vachimhanya vachipembera vachiudza But vanhu they will vese. run around and telling everyone. Akaonawo mukadzi uya weSamaria He saw that woman of Samaria waakasongana naye patsime, that he met at the well. akamuudza kuti uri hurewe. Then he told you are a prostitute. Mukadzi akafara, zvikadzi veduwe, uyai muone munhu wandiudza Then kuti the ndiri hure. woman was excited and said, come and see someone who Nokuti told me that I am a utungamiriri prostitute. hwaJesu hwaisa upenyu mumunhu, Because his leadership gave life in a person. kunokokorodza guta rese. Uyai muzoonawo munhu wandiudza. This is an amazing man. Come and see a man who told me all that I ever did. Utungamiriri hwaJesu hwaisiya a trail of life. His leadership yaisiya gwanza roupenyu. Kwaanobva nako kunosara zvipenyu chete Wherever chete. he came from, life was brought there. Hallelujah. Amen. I'm praying as we pray here today. Ndiri kunamata kuti patinonamata pano, Hatifaniri kumbova nedambudziko rekuti tibvise mufundisi pane imwe nzvimbo we don't want to have a problem of taking a leader from a place nekuda kwokuti kwaita matambudziko. because there are problems. Tinofanira kungoti aiwa success yaitika panapa kai, We just want to say because of the success that is chimbouyaiwo happening kuno kumwise upenyu somuisiro here, can wamunoita. you also come and introduce the same life in this place? Matigare toti aiwazve please dai mauyawo kuno kumwise upenyu sezvamakaita kwose kwamuri kuenda nako. After some time we say, the same life that you have put in that place, we also want it in this place. Leadership Come and do that it. transforms, that sees things. Utungamiriri unoona nokushandura zvinhu. Jesu akatora varedzi vaya vaya Jesus took those fishers, ndokubva atora zvikanzi varume hende nditevere. he took them and said, come follow me. Vateresi pinda mugaba, You takes men, come. Johani mbavha, unonzi Judhasi mbavha pindai mukati. Judas the thief, come inside. Kanzi iwe mbavha Judhasi ndione wakabata homwe. You the thief, you are going to be our treasurer. The leadership of Jesus is quite amazing. Utungamiriri hwake unoshamisa. Vana John munhu vekuda simba, John who wanted power, zvikanzi uyai muinner circle yangu come in my inner circle. ndifambe nemi. Come close by to me. Peter was impulsive. Petro waikurumidza kungoita zvinhu. Ndongo dzinongopisa ipapo dzikabhoila ipapo. Pane changoitika Dzonzwa zvinhu zvekudenga, hear things from heaven. dzotaura zvinoshamisa zvekudenga. He speaks those amazing things. Dzobva dzangofuratira kudai so. As he turns around, Dzobva dzahaka zvasatata. he collects those things from this. And hadzinyarari dzototaura. And he says it immediately. Jesu akati uyawo uri muinner circle yangu He iwe. says, come close by. Because waiziva kuti uchavatransforma vanhu ivavo. Knew that he was going to transform them. Matsotsi nembavha zvose zvakadaiwo zvichaita All thieves, vaapostoli robes, izvi. and everyone. They were Ivavava going to ndo become vachaita apostles. maapostles. These are going to be my apostles. The way these leaders were looking at people, Muonero avaita vanhu vachivamirira vanhu. havangotarisi kuti ndakanzwa kanyaya kekuti musikana uyu unenge
unohura. They were not saying, I heard that this person is a prostitute. Vatarisa kuti mwana uyu They will say, this child, ndikamutora mwana uyu if I take this child, kana ndikangoita 3 days chete nemwana if uyu I take 3 days with this child, anoita prophetess uyu, this will be a prophetess. anotoita prophetess iyeye. This child will become a Leader prophetess. ndo mutarisiro waanoita. That's how he was looking at Leader child. hangosnifi tunyaya. A leader does not just sniff Uyu around wakadai, uyu wakazodai, haupareti level iyoyo. and say, this one has done this one has done this. Leader this one has done that. hatoriko kumakuwa. A leader is not found in Leader the mongering. unotoona zvinhu zvikuru. A leader will see great things. Saka mufundisi muchenjere mfana imbavha iyi. And they say, Pastor, beware of that young man, is a thief. Toona kutoti okay, kana ari mbavha mufana uyu ndiri kutoona muprofita achanopinda mubheira corridor kuwaifiritu. And you say, this one is a thief. I'm seeing a prophet out of this Think this person. man can crack that area. I think because of his experience, Leader sees anogona big kunopinda muboyi. things, and leader pulls people to do big things. Mutungamiri anoona zvinhu zvikuru. Leader Iye takes osika vanhu ordinary kuti vaite people zvikuru. Mutungamiri anotora vanhu vamazuva and ose begins to put things in them. otanga kuisa zvinhu mukati These men mavo. who were full of the Holy Ghost, Varume vanga vakazara nomweya mutsvene they confronted the lameness vakarwisana neurema and spoke the message of the cross to that lameness. vakataura mharidzo yemuchinjikwa kuurema ihwohwo. I hope we are together, children of God. Novimba tiri tose vana vaMwari. And they said, such as we have, we give to you. Zvikanzi izvo zvatinazvo tinopa kwauri. Hallelujah. Amen. You, I'm not a donor. Ini handisi hangu dhona. Let me help you, servants of God. Regai ndikubatsirei varanda You are vaMwari. confronted by your sheep who have so many requests. Imwi munovingwa nemakwai enyu vane zvakawanda zvavanoda. Pastor, I don't have fees. Mufundisi handina mari yevana vechikoro. Pastor, the husband took all the money. Murume wakatora mari yose. Pastor, umhanya kunotsvaka mari we. Pastor runs around collects money. Pastor, vana vadzingwa kuchikoro. Children have been chased out of school. Pastor, umhanya wotsvaga mari we. Pastor runs around, gets the money. Pastor, hatina kutodla last night. We slept with it yesterday. Pastor, anofana kuona kuti ndikakupa chekudla ka 1 ka 2. The pastor must be able to see that if I Kechitiri help you unofana first kundiratidza zvauri time, kuita second time, kumeka mari. the third time you should show me what Pastor, you are wovasiya vanhu ivava vagadzirwa. doing. And then you leave this people Oumba in a zvinhu better mavari. state. You build the things with them. Ovaudza kuti you are going to be the greatest givers in this And church. you say you imwi muchava vapi Imi ndimi vakuru vachapa zvokupa chaizvo. ndimwi muchagona kupa in this church. Pastor ati ava ndichadiwa handichadi vanonetsa vanhu ivava handichavadi. The pastor will not say, these are troublesome. Pastor haana munhu unonetsa. For a pastor, no one is Chero troublesome. wakadini pastor unotora. It doesn't matter their condition, you take them. Muleader unofanira kugara kugamuchira vanhu A vese. leader should be able to receive all people. Hanzi church inouya vanhu vese vese. He said the church comes all kinds of But people. it's said kana vanhu vakauya muchechi vachigara vakadero. But there's no peace at seats if the people will come to church and remain like Pull that. them, take them by the hand and pull them up. Vatore neruoko vasimudza. He knew, this leader knew where his strength lies. Uyu mutungamiriri waiziva kuti simba rake riripi. He knew that I am not a donor, Iye akaziva kuti aiwa ine handisi dhona, I am a life giver. ndiri mupi weupenyu. As the servants of God and leaders, Sevaranda vaMwari uye sevatungamiriri, we are not donors. isu hatisi madhona. We can help here and there. Tinogona kubatsira pano nepapo. Haikona kuti haya manje vatodzva vanhu vaya overseer vatozvitaura handichavapi futi. Don't say, now that the overseer has said it, I'm no longer going to Musadhamba give them. mashipi, batsirai mashipi enyu. Don't dump your sheep. But you help must them. understand that we are life givers. Asi ngatinzwisei kuti tiri vanhu vanopa We are upenyu, life givers. tiri vapi We must veupenyu. release the life of God. Tinofanira kuregedzera upenyu hwaMwari. Chimvana chakarukwa musoro nembanje. A young man who is drunk because of We must dagger. not give up on them. We must work on them until they are sober and preach to other drug addicts. Isu hatifaniri kukanda mapfumo pasi nokuda kwavo, asi tinofanira kuvashanda kusvika zvanaka ogona kuparidzirawo vamwe vanosvita mbanje. Hallelujah. Amen. You know, as servants of God, Unoona sevaranda vaMwari, sometimes I look at pastors, dzimwe nguva ndotarisa vafundisi. and the pastors are exasperated people. Vafundisi vanenge vakavhiringidzika They chose. look at the businessmen of the church.
church. votarira muzvinabhizimusi They muchechi say, wow, these guys, vobva vati ava hey, they live a life. vanorarama upenyu hwakanaka chose. Hey, look at their car. Honai motikari yavo. Oh God, if only I could have half of that car. Ndenda ngowana chidimbu chemotikari iyoyi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You know, sometimes Munoona dzimwe nguva the work that we do as servants of God basa ratinoita sevanaranda is to vamwari bring the life, kuunza upenyu, is to bring the things of the Spirit kuunza zvinhu into zvomweya the lives of the people of God. muupenyu hwevanhu vamwari. Sometimes you pray for people. Dzimwe nguva tinonyengeterera Have vanhu. you seen this paradox? Makamboona here chinhu ichi chinoshamisa? You are sick yourself. Iwe uri kurwara You pachako lay hands on others. asi unotungamirira They get unosika healed maoko avo, straight away. ivo vanoporeswa And chiripo they testify. vopa uchapupu. The moment the pastor laid his hands on me, Fundisi pavangoturika ruoko rwavo pamusoro pangu I got healed. I'm ndakaporeswa. totally healed. Look, I can walk. Ndaporeswa, honai ndakugona kufamba, honai zvondoita. But you are sick yourself. Asi iwe uri kurwara. You pray for people to prosper in their business, you bless. Pastor must bless. Iwe uronyengeterera vanhu mabhizimusi avo chiropafadza. Mufundisi afanira kuropafadza. Pastors, leaders, we bless, we don't curse. Mufundisi nevatungamiri We tinoropafadza. bless, we don't complain. Hatinyunyuti We tinoropafadza. bless, we don't envy. Isu hatiiti ruchiva We bless, we tinoropafadza. don't put under people, children of God, under pressure. Isu hatisi vanhu pasi To pokuvamanikidza. say, I will pray for your business to prosper. Nekuti ndonyengetera bhizimusi yako kuti But ibudirire. after it has promised, it has prospered, don't forget me. Asi kana rabudirira usandikangamwa. Iwe nyengetera uende. You just pray and go. Ingonamata woenda. You just pray and Ende kana go. onamata namata chaizvo. If you when you are praying, Rura pray zvose. indeed. Pour out Kana everything. asara achibudirira akaita billionaire, If they become billionaires because munhu of your iyeye prayer, haana chikwereti newe. that person does not owe you anything. Your job is to give life. Basa rako nderekupa Your upenyu. job is to give life. Basa rako nderekupa upenyu. Ndindakavareza vafana ivava. I'm the one who raised these young people. Kana vareza vakarezeka achifamba uindi. After you've raised them, you can walk away. Siyana navo vanava. Leave them alone. Rega vasara vachiita zvavanoita. Let them do whatever they want to do. Uye kana varezawo vanhu, If you have raised others, chivarilisa into the kingdom of now God. you release them into the kingdom of God. Chirega kuramba wakangoisa muhomwe. Don't keep on pocketing them. These are my sons. That one is my son. That one is my son. This one is my daughter. This one, they are mine. All these, they are mine. Vesa vana vangu ava. Iwe paridzira vanhu Preach to kana people vasumudzwa naMwari when they've been lifted up by vakava God useful in the kingdom of and they are God. now useful in the kingdom of Rega God. vaende Let vachishumira them Mwari go wavo. to save their God. Tsvaga vamwe vekusimudza. Look for others to lift up. Kune mapasta anogwadziwa mwoyo. There are pastors Ndakamureza asi haachambondioni. who are so pained and say, I raised this person, but they are no longer looking at me. Unganga here. Are you a witch doctor? Raise children into the kingdom of God. Raise men and women, and when you have raised them, find others and raise them. Simudza varume namadzimai Keep mumambo pulling waMwari. them, keep Kana pulling them. vavasimudza varege vaende votsvaka vamwe vokusimudza. Pane vasikana vachaimba panapa. There are young girls who are going to sing here Vagoita mastar, vagoenda kure kure. and they will become stars and they will go I far. tell you, watch the space. Ndikudzai Muchavaona tarisa. vana ivava. You will see these young girls Handisu takavareza mupolaki ivava. and say, papolaki paya. We are the ones who raised- tisu arutoti kangamwa zvedu asi rega aende kwaaendeswa naMwari. Let them go wherever they are going, not say they are forgetting us, but we are the ones who raised them. So ndingotagiresawo kubetsera vanhu vaMwari. I'm just aggressive. Tinoda nguva vanhu vakasununguka kushandira Mwari. Want to be people who Tisina have fixed God, zvikwereti kana zvibinge. not owing anyone Hatifaniri anything. kuva nezvibinge. Don't want to have debts. Let the children of God, they pulled and said, come up. Vakamusimudza zvikansimuka. Let us be comfortable with the job that we do. Isu ngatidekarei nebasa ratinogona kuita. Hey, hatizi isusu kune vamwe vanoisu vanodanwa naMwari kureisa mari dzokusapota basa raMwari. There are people who are called by God to raise money to support the work of God. Vafundisi basa redu ndorokupa shoko raMwari. Our job as pastors Our is to give thing the is to give the word of God. redu basa nderokupa shoko raMwari. It's not as if you don't have
have anything to give. Hazvitireva kuti hauna chimwe We chokupa. have powerful things to give. Tine zvinhu zvine simba zvokupa. Vakomana vakati iwe zvemari zvaunotaura hatishandiri ikoko. These boys said, this money thing, that's not our Isu pabasa department. pedu ndepekuporesa vanhu Our department is to heal nekupa vanhu upenyu and to give life to people nekuvasumudza and to lift them kuti up kana vofamba so that when they walk, chipinda muikonomi you can now get into the chiita economy. ikonomi yako kwete Have your yekukumbira. own economy, not begging. Tinorilisa vanhu vachipinda mureal economies. We release people into real economies. Tanzwa here varanda vaMwari. Amen. We release people into real economies. Basa redu nderekuregedzera vanhu vachipinda kunoita mabhizimusi emazviro kwazvo. Tinovanhonga mustreet We pick them in the streets vasina kupfeka vachitengesa nyama yavo. naked while they are selling their flesh. Tovadhonza tovareleasa into marriages. We take them and we release them into marriage. Kana tazoonawo vakati kwati by their husband, When we see them now walking with their husbands, hatizoti ihi dei ndisini. I say, if it was not me, Iwo wakazoita chipi? what have you done? Hallelujah. Amen. Let's do our business. Isu ngatite basa Let us redu, be confident in our business. ngativei takagutsikana Peter mubasa and redu. John did not pretend to be business people. Petro naJohana havana kuti akuzvinyepera kuti They vanhu said vemabhizimusi. we are givers of life. Vakati isu tiri vapi veupenyu. Hallelujah. Amen. And they gave that which they had. Vakapa zviya zvavaive nazvo. You see, we deal in the most important area of life, Isu tinoshandira munzvimbo dzinokosha dzeupenyu, the spiritual arena. nzvimbo yepamweya. I also see servants of God Ndinoonawo varanda vaMwari quaking when they see those who have money in church. vachibvunda vaona vaya vane mari mukereke. Munhu une mari aka zvemari kana zvefundo ari kutsvaga zvinhu zvemweya. A wealthy person or an educated person, when they come to church, they are not looking for those things, they are looking for spiritual things. Hallelujah. Amen. Imi baba vozomweya kana mai vozomweya, Now you, the spiritual father or the spiritual mother, budisai zvomweya, release that spiritual, those budisai spiritual things, zvomweya. Ndo zvakaita varume ava. release those spiritual things that are in you. Vakati dzimwe area dzose idzi hativo, we are not competent, hakusiko kune ma-core competencies edu. That's what these men did. They said, all these other areas, we are not competent in those areas. Redu basa ndorokukupai zvomweya. Our job is to give you spiritual things. Musakwera muchitovatukirira kuti I don't care your education, I don't akadzidzawo regai akaderwa nditi Don't curse them, scold them, haubetseri nokudhirisa munhu. you don't help by degrading a person. Akati mufundisi, If they say, Pastor, mota dzangu payadhi panapa my car's on this yard, pasara 30 chete, I only now have 30. ndoda kuti dzidzokere pa50 padzakanga dziri. I want them to go back to 50 where they were. Uyai munamate munhu waMwari. Come and pray, men of God. Munhu waMwari ndaunonamata the way you know how Men to of pray. God, go and pray the way you know. Kana wapedza kunamata, After you have prayed, chikwira bhasikoro rako uindi. get on your bicycle and go home. Tabetsereka here varanda vaMwari. Are we being helped, servants of God? Hanzi naPeter, isu zvemari izvi hatina, Petro said, these financial asi things, izvo we don't have, munamato ndo zvatinazvo. but prayer is what we have. Saka zvatinazvo zvine simba. Now that which we have is powerful, Torilisa zvatinazvo. and we release that which we have. Kana tapedza kurilisa zvatinazvo, After we have released what we have, hatinjevi kuti mumba mako mune iyi. don't look around and say, what is there in your house? Yakauya convoy A convoy came yaGeneral Naaman of General Naaman. ndakuti vayati tsvitsviriri pamukova payo pamuprofita Elisha. All of a sudden, they were now at the residence of Elijah. Zvikanzi Gehazi ndiani? Then he said, Gehazi, who is God? Zvikanzi pauya army general panapa, We have got a very army important general people. veSyria vatouya panapa. Army general of Syria is here. Zvikanzi hana yake taiona, And I saw his story. ndaona ageze kugwizuko. Go and tell him to wash in the river.
hana kwera achirohwa nehana kuti vatozoya zvino zvazodaiwo. He did not shiver and quake and say, this big man has come. Uya ndokuzouyawo musoro amboita nharo vanhu vake ndokuzomudzora ndokunogeza ndokupora. This man went now to bath after he had been encouraged by his people. Ndokubva auya nenjumba yemari namadiamonds nengoda zvese zviripo ndauya kuzokupai chipo munhu waMwari. Then he brought his gift and said, I brought diamonds and all this wealth. Masaramusa amandiitira andikahlamadzira. The miracles that you have done for me are extraordinary. Zvikanzi inda muchinda, enda. Then he said, go away. Hatitengesi zvipo izvi. We don't sell these things. Hatibhadharisi zvipo. We don't sell. Freely we received. Takagamuchira pachena. Freely we give. Tinopa pachena. Hatitengesi chipo chaMwari. Don't sell the gift of God. Hatitrade nezvipo zvaMwari. Don't trade in the gift of God. Hapana changu chaungandipira mari apa. There is nothing of me. Tora honorarium yako uende. Take your wealth and gift and go. Gehazi akati wakomana, hey. Then Gehazi looked at it and said, this man. Prophet. And the prophet. Prophet mbishana. Marasika paipo prophet. Prophet waiziva, he's confident in basa rake. Profita was a confident leader pa place yake basa rake. Anga akagutsikana panzvimbo yake. Be confident mubasa rako nemunzvimbo mako. Iwe gutsikana mubasa rako. Stand in there. Mira ipapo. And do that which you are called to do. Oita zviya zvawakadanirwa kuita. Just keep on doing what you are called to do. Iwe ramba uchingoita zvawakadanirwa kuita. Ministries nezvipo zvinosiyana siyana. Shumiro and the gifts are vamwe vanoita zviri glamorous. Others will do glamorous. Vamwe vanoita zvisikaonekeri zvakanyarara. Others do it silently. These men were confident vari pabasa pavo. Ava varume vanga vakagutsikana dishing out things of the spirit. Vachipa zvinhu zvomweya. Blessing people. Vachiropafadza vanhu. Lifting up people. Vachisimudzira vanhu. Kana vapedza kusimudza vanhu. After I've lifted up people. They don't keep stock uchivaverenga ndakasimudza ningi. Ndakasimudza ningi. Ndakasimudza ningi. I lifted this one, I lifted this one. Vanongosimudza vofamba voenda. They just lift up people and go. Chechi yedu ikamira yakaderoka. I tell you today ndakure. If we have such a church, we'll go far. Tinoenda kure. We will go far. Hallelujah. Amen. Tikasumudza munhu akaita big business. If we lift a person, they become a big business person. Tamusimudza muassembly medu. When we've lifted him up in our assembly. Osimuka onogara kuchinoi. They rise up and they go and stay in Chinoi. Monzwa kuti tithe yake kuchinoi i 1 million. Then we hear that his tithe in Chinoi is 1 million. But ndewanguka. But he is mine. I'm the one who raised him up. Hallelujah. Amen. We have a lot to give children of God. Let us fix real problems, not peripheral ones. Let us not give alms where we must give salvation and healing. This man said, ye men, as the people were marveling, why stand there and you marvel? Why do you look at us as if by our own power and our own wisdom we have made this man to walk? We have not made this man to walk by our own power. Hallelujah. Amen. Leaders, whatever area we lead, whatever place we stand to serve God, if by our ministry some powerful things happen, always remember, it's not because of us or our holiness. It's always a working of God. People of God make a big mistake of apportioning to themselves things and the glory that belongs to God, pocketing the glory of God.
vakatora kubwinya kwaMwari vachiisa muhombodo dzavo. ndini ndakatoraiza worship team iyi. I'm the one who raised this worship dai team. ndisina kutomira If I had not stood up, hapangadai pastorina we zviripo. would not be having ndini this worship. ndakatozomira kuti chechi I am the ivepo. one who stood up so that we can have a church. iwe hautyi Mwari here iwe? Are you not afraid of God? zvinonzi munoshamiswa neiko naive varume? I said, why are you so surprised? People were looking at them. Vanhu vaivatarisa. He says, why are you fastening your eyes on us? Seiko makanangisa meso enyu As kwatiri. if by our own power we have done Sezvinonzi this. nesimba redu tazviita izvi. Pray for someone to be healed. Wonyengetera umwe munhu kuti aporeswe. When they are healed. Kana vaporeswa. You know, vanhu vachimboita matestimony dzimwe nguva. You know, when people are giving testimonies at times, kuda ndo patinoita carried away. maybe that's where we get carried away. Pastor vakatozouya ndo vakatozondiporesa. Mfundisi came and is the one who healed me. Kutaura kwevakaporeswa handi munombozvinzwa dzimwe nguva. This is the statement of those that have been healed. Pastor ndo vakatozondiporesa. Mfundisi is the one who healed me. Pastor vakanamata. The pastor only Asi prayed, Mwari wakaporesa. but God healed. Hallelujah. Amen. Zvinokudakara mwazonzwa kuti pastor ndo vakazondiporesa. Now when others hear that is the pastor who healed me, Then he said, hey, what can they do without me? voti vangagoiteiko kana You vasineni. see, I do these things. Ndinoita zvinhu izvi. Hanzi musatitarisa. He said, don't look on us. Hatina zvataita pano. We did not do anything Isu here. tanyengetera ndizvo What we only zvataita. did is to pray. Kuroti I am a leader are liberated. Zvoreva kuti ava vatungamiri vakasunungurwa. Maleader akasununguka. These are liberated leaders Anozviziva kuti simba nderamwari. who know that the power belongs to God. Hallelujah. Amen. Anozviziva kuti waporesa munhu pano Who ndimwari. knows that the person who healed here is God. Mazuvano vanhu vari kuenda kunotsvaka mishonga yemasaramusi. People are going to look for charms to do miracles. Many people, especially young pastors, Zvikuru sei vafundisi vechidiki. kuenda kunotenga mapowers. They are going to buy powers. Wouya kuda kuzoita zvishamiso. They come, they want to do miracles. Andoda kuti ndikangotendeka kudai so vanobva vawira If I pasi. just point at you like that, you fall Pavanomuka down. vanomuka vachiisa maoko muhomwe vachiuya kuzoisa offering. When they wake up, they put their hands in the Ndikapoinda pocket. diviri vobva vawira diviri. If I just do this, you fall this Panombomuka direction. uya achiisa mari muhomwe. When they stand up from there, they bring money. Hatizi mubasa remasaramusi We are akadero. not in that kind of work. These men were very clear. We have not done this by our own Varume power. vanga vakajeka hatina kuzviita nesimba redu. Tikapuhwa nyasha dzokuti machechi asumuke. If we receive grace so that we can lift up churches, Ramba uchinyengeterera nyasha idzodzo. continue praying for that grace. Ramba uchitengeterera nyasha idzodzo. Continue praying for that grace. Hautangi kutoti ndindofunga ndogona kutanga yangu wendi. You don't say, I can start my own church here. The rate at which I'm moving. Mafambiro andiri kuita, Ndikatanga apa haiwa. If I start my own church, Ndova overtake. I will overtake them. Tinotarisa kuona kuti zvaitwa nesimba raMwari. We look at it and see that it has been done by the power of God. Hallelujah. Amen. God working with them. Mwari achishanda navo. Acknowledge the power of God. Bvuma simba raMwari. Don't pocket the glory. Usatora kubwinya uchizvipa. Don't even stress by trying to dramatize either. Iwe usatombozvipa pressure uchida kuti uitewo masaramusi. Mwamboti hii ndandichishaya kuti zvino Mwari musandinyadzisa. God, don't see. Ndikandamata panapa munhu akasapora toita I sei? pray here and this person is not healed. What am I going to do? Hakuna pakambonzi ndiwe unoporesa. No way is it written that you are the one who heals. Iwe unotenda. You just believe. Woisa ruoko. You lay your hand. Munhu woporeswa. The person is healed. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Vakapupura zvaJesu Kristu. If they confess about Jesus, You know, this man confessed Jesus. varume vakapupura Jesu, And they preached Jesus vakaparidza to the Jesu onlookers and those that heard them. kune vaya vanga vakatarisa nevaivanzwa. And they say, this Jesus who has healed him is Zvikanzi uyu Jesu the wamuporesa same Jesus who you rejected. ndiye umwe chete wamakaramba. He is the Holy One. Iye mutsvene, He is the Just One. ndiye wakarurama, He is the Prince of Life. ndiye muchinda weupenyu. This is how Peter described him. Ndo matsanangurirwo akaitwa naPetro. Hallelujah. Amen. And he says, Iye ndokubva ati, you see, this man was healed. munoona murume uyu Verse waporeswa. number 16 Pandima yegumi is nenhanhatu where we want to come in with our prayer. ndopatoda kuti tisvike nemunyengetero wedu. Hallelujah. Amen. We want to come to place of prayer. Toda kuti tisvike panzvimbo yokunyengetera. They say in verse number 16, Zvikanzi pandima yegumi nenhanhatu and his name, muzita you rake see, he gave a lengthy explanation because these people didn't understand Jesus. iye akatsanangura kwazvo ndoda kuti vanhu ava vasinganzwisi Jesu. And he wound it up
ndokubva azozvipendera. And in verse 16 he says, and in his name, Achibva ati nezita rake, through faith in his name, nokutenda kuzita rake hath made these men strong. ndo zvaita kuti murume uyu ave nesimba. Hallelujah. Amen. You see, as leaders, Savatungamiriri, our job basa redu is to make people strong nderekuita kuti vanhu vave through the nesimba power of the Lord Jesus kubudikidza Christ. nesimba reshe Jesu Kristu. Hallelujah. Amen. And we want to receive strength ourselves. Isu toda kugamuchira simba pachedu. All that I'm saying is building up to our prayer. Zvandiri kungotaura pano toda tisvike panguva You know yekunyengetera. the area of weakness Unoziva nzvimbo yeutera where the legs, vanga nemakumbo, in particular the ankle bones. zvikuru sei muzviziso zvetsoka yake. And when he was prayed for, Iye the paakanyengetererwa ankle bones received strength. zviziso zvetsoka zvakagamuchira The ankle simba. bones were healed. Zviziso The zvakaporeswa. place of lameness was attended to. Nzvimbo yeurema The place yakagadziriswa. of lameness received the power of the cross. Nzvimbo yeurema yakagamuchira simba The remuchinjikwa. ankle bones, something started happening in the ankle bones. Pane zvakatanga kuitika Started muzviziso. having a funny feeling in the ankle Iye bones. akatanga kunzwa kunyerekedzwa. As he felt like that, Paainzwa kudaro, Peter said, brother, the miracle has happened. Petro akati, mukoma, chichamiro Come up, chatoitika. brother. Simuka. You see, faith in his name. Kutenda muzita This is rake what is required, brothers and sisters. ndo zvinodikanwa, hama The vadikani. faith which is by him. Kutenda naye. You see, this faith has done something else in this man. Kutenda ikoko kwaita chimwe chinhu Has mumunhu uyu. given him this perfect soundness Kwakwanisa munhu uyu zvakazara. in the presence of you all. Imwi mose muripo. An operation of the cross happened Kushanda kwomuchinjikwa kwakaitika to a leader who had lameness kumutungamiriri anga ane utirema in the area of his legs. panzvimbo yemakumbo ake. As he heard the word of God, Paakanzwa shoko raMwari, as he heard the instruction of the word of God, paakanzwa kurayira kweshoko as the raMwari, word was being preached to him, shoko paraiparidzwa as they kwaari, told him that we have something to give you. paakaudzwa tine chimwe chinhu chokukupa. What we are giving you Chatiri is kukupa not another prescription. hakusi kumwe kungotaura, We are not going to buy medications for you. hatisi kuzokutengera But mushonga, what we can give to you asi chatinogona is kukupa the word of God. ishoko Let raMwari. the word of God Rega shoko begin to raMwari flow right now ritange kuyerera into your nezvinhu ankle bones, muzviziso zvetsoka into the yako, ankle bones. muzviziso And he zvetsoka started yako. to have some movements. Iye ndokubva atanga kuzwa Things were kufamba. happening in the area of the ankle bones. Zvaitika muzviziso And zvetsoka this yake. man started receiving power. Murume uyu ndobva atanga kugamuchira simba. And he helped him up. Iye ndokubva And he amubatsira said, kuti come asimuke. up. Akamuti And simuka. he said, come up, brother. Akamuti And mukoma as he simuka. stood, Iye the Holy paakasimuka, Spirit strengthened his mweya ankle mutsvene bones. wakasimbisa Suddenly, zviziso zvetsoka the man yake. was able to walk. Zviripo-ripocho murume akagona Suddenly, kufamba. the leader started walking. Zviripo-ripocho The mutungamiriri leader akatanga started doing kufamba. what the leader could not do before. Mutungamiriri akatanga kuita The leader started zvaanga seeing what he was not seeing mutungamiriri before. akatanga kuona The leader started saying all things are possible. mutungamiriri akatanga kuti zvinhu The leader zvose started zvinogona. saying we can do all things through Christ Mutungamiriri Jesus. akatanga kuti tinogona The kuita leader zvose says kubudikidza we have naKristu. no limitation. Mutungamiriri akati hakuna The leader mugano. said the power of God is operating in me. Mutungamiriri akati We simba can raMwari build kushanda the church. mandiri. Tinogona We kuvaka can lift kereke. up the poor people. Tinogona kusimudzira We can varombo. raise a great church Tinogona here. kusimudzira kereke huru We can pano. go very far. Tinogona kuenda The kure. leader said, I can walk. Mutungamiriri akati ndogona And he kufamba. started walking. Iye ndobva atanga Then the leader kufamba. realized it's not enough to walk. Mutungamiriri ndobva aona kuti We hazvina can kukwana actually do kufamba. something else. Akati ndogona Then the kutoita leader chimwe started chiri pano. leaping. Ndobva atanga Then the leader kukwakuka. started leaping. Mutungamiriri paakatanga Then the leader kukwakuka. started feeling difference. Ndobva atanga kunzwa Something musauko. that had never happened Chimwe for 40 chinhu years chakanga chamboitika started kwamakore makumi happening. mana. Chakatanga Because kuitika. men who understood the things of Nekuda God kuti varume vainzwisa zvinhu delivered the zvaMwari. power of the cross Vakaregedzera simba in the life romuchinjikwa. of a leader. Upenyu The hwomutungamiriri. leader started feeling confident. Mutungamiriri akatanga I can kugutana leap. nekupa nesimba. And he Akati picked a ndogona style. kukwakuka. I don't know how his dance Ndobva atanga was. kutamba. Maybe he started picking a style. Ndobva atanga And he said, kutamba. I can do it also. Akati ndogona And then he kuzviitawo. was going in style manner. Famba achiita Let chidaro me tell you, achitamba. people of God, Regai ndikuudzei vanhu the vaMwari. leaders that sit here, Vatungamiriri vagere pano. the leaders that sit here, Vatungamiriri vagere pano. something is moving into their ankle Pane chimwe bones. chiri kuitika You will muzviziso be zvetsoka surprised by dzenyu. the things that the leaders here are going
to do. tikashamisika nezvinhu zvichaitwa nevatungamiri vari Please pano. don't keep yourself in your corner. Iwe kana ukasesa zvirego You don't have to do anything. Allow the power of God to flow. tendera kuti simba raMwari Allow the riyerere. power of God to flow. tendera kuti simba raMwari riyerere. Hallelujah. Amen. You know, when this power of God started flowing, noona simba raMwari parakatanga kuyerera, what is it that it did in this man chiko charakaita mumunhu who uyu was called a lame man? uyo ainzi wakaremara. The Bible gave him what is described in verse 16. mubhaibheri Mwari vakamupa izvo zvinotsanangurwa pandima yegumi And he nenhanhatu. said, the faith which is by him zvikanzi kutenda kuri maari hath given him this perfect soundness ndokwamupa kuporeswa zvakanaka kudai in the presence of you all. pamberi penyu mose. What is it we are believing in? ko chiko chatiri kutenda machiri, Transformation in the life of the believer. kushanduka mukati momutendi, Transformation in the leader in YLCC. kushanduka kwemutungamiriri muYLCC. Hallelujah. Amen. And the leader was given something called perfect soundness. mutungamiriri akapiwa chimwe chinhu chinonzi kukwaniswa kwakazara kwakanaka chose. Perfect soundness. kukwaniswa kwakanaka. There is something called soundness in a leader. pane chinhu chinonzi kukwaniswa You mumutungamiriri. know the situations we were describing mamiriro ezvinhu atachitaura pano, where a leader seems to be doing okay all around, apo mutungamiriri anoratidza senga ari kuita zvakanaka but there is dzimwe nzvimbo, this area of lameness. asi pane nzvimbo iyi yeurema. The word, the power of the cross came and rushed into that area. simba romuchinjikwa rakauya rikapinda munzvimbo And the iyoyo. leader had perfect soundness. mutungamiriri akaporeswa The zvakanaka. speech of the leader was healed. mutauro wemutungamiriri ukaporeswa. Soundness came in the spirit of the leader. kuporeswa ukauya mumweya wemutungamiriri. Soundness came into the heart of the believer. kuporeswa ukauya mumwoyo wemutendi. Soundness came into the temperament of the believer. kuporeswa ukauya muhasha dzemunhu. Hallelujah. Amen. Soundness came into the marriage of the leader. kuporeswa ukauya muwaniso yemutungamiriri. Soundness came into the emotions of the leader. kuporeswa ukauya mumanzwiro And it began emutungamiriri. to heal the leader. kwatanga kuporesa This is what we mutungamiriri. are believing here tonight. ndo zvatiri kutenda We were mandiwano. coming to the cross tiri kuuya kumuchinjikwa. and say, Lord Jesus, totise Jesu by the power of the cross, nesimba let remuchinjikwa it flow ngapave into nokuyerera. the area of my ankle bones. ngariyerere richipinda muzviso Let it flow ngariyerere into my area of lameness. richipinda panzvimbo yeurema I hwangu. said the issue was not about to make you feel bad, ndati nyenga isiri yokuti iwe unzwe kuti but ndakazwa the issue pasi. is to expose this area asi nyaya iyi ndeyekuti to zvipuwe the power pachena, of Jesus Christ, zvipuwe pasimba who is raKristu giving us perfect uyo ari soundness. kutipa kuporeswa You zvakanaka. know, being whole, munoona kukwaniswa spirit, soul, and body. mumweya mupfungwa nemumuviri. You must be whole. unofanira kunge wakazara wakapora. Hallelujah. Amen. Panodiwa vatungamiriri vakakwana, You want leaders who are whole, vatungamiriri vari balanced. leaders who are balanced. Hangonzi unogona chinhu chimwe zvimwe zvose hagoni. You are not only good in one area and you can't do other areas. Mutungamiriri unobalanza, A leader should be balanced. unoziva pokusimudza kutenda, You know when to lift up your faith. unoziva pekurizena, You know when to reason. unoziva chokutaura, You know what to speak, to say. unorongedza mashoko. You know how to arrange your words. Munoona bhaibheri rinotaura pamusoro pekuti hanzi tinofanira kuti tichitaura, The Bible says when we speak, vanonzwa zvatinotaura those that hear what we say, vanofanira kugona kugamuchira kushumira kwenyasha, they must be able to receive the ministry of grace. kunzwa kuti mutauro wataurwa pano To une hear nyasha. that the word that has been spoken here is seasoned to the grace. Dzimwe nguva vamwe vakataura pano mukahondo, Others, when they speak, war starts. asi tinoda kuti tikataura nyasha But we dzinopinda. want to say when we have spoken, grace comes. Wholeness in our spirit, Kwaniswa mumweya yedu, wholeness in our bodies, kwaniswa mumuviri yedu, wholeness in our spirit, kukwaniswa mumweya yedu, perfect soundness. kuporeswa We want the zvakazara. power of the cross. Tinoda simba You know, remuchinjikwa. the man had sat there for 40 years. Munoona murume akagara panzvimbo He
makore makumi He's sitting there, started before Jesus was born. akagara ipapo kutanga Jesu asati Jesus achombozvarwa. came, Jesu ndokubva he auya, made his ministry. ndokubva aita shumiro The man yake. was begging all those days. Murume waingopema They mazuva ose wayo. crucified Jesus. Vakarovera Jesu The man was pamuchinjikwa. begging. Murume And waingopema. when this man finally Jesus rose from the dead, Jesu ndokubva amuka kubva kune vakafa. and he sent the Holy Ghost. Ndokubva atumira mweya Holy mutsvene. Ghost rested upon Peter and Mweya John, mutsvene ndokubva uya pana Petro and they naJohani. carried the message of the cross. Ndokubva vatakura mharidzo And they came to yemuchinjikwa. this man. Ndokubva vauya He had kumurume waited uyu. for 40 years. Iye anga amirira It doesn't kwemakore matter makumi how mana. long, Hazvina basa lameness, kuti because we're urema dealing hwavo with the hwareba matter of sei. something that was there since birth. Nokuti ava vairwisana nechinhu changa chiripo kubva pakuzvarwa kwomunhu. Vaiti ndakangozvarwa ndisingagoni kutaura. He said, I was born in, Tinogona and I cannot kugamuchira able to simba speak. raMwari. We can receive We the are power asking of for God. perfect Tiri soundness. kukumbira kuporeswa Shall we zvakazara. stand, people of God? Tisimuke vanhu Shall vaMwari. we stand, children of God? Tisimuke vana vaMwari. We want perfect soundness Tinoda kuporeswa in your kwakazara. heart and in your mind. Mupfungwa dzako nemumwoyo In your mako. spirit, perfect soundness. Mumweya wako kuporeswa zvakazara. We want in your leadership, perfect soundness. Mutungamiriri wako kuporeswa zvakazara. Perfect soundness in your leadership. Kuporeswa zvakazara mutungamiriri wako. Perfect soundness in the way that you carry yourself. Kuporeswa zvakazara pamafambiro nematakuriro Perfect aunozviita. soundness in the way you carry your life. Kuporeswa zvakazara pamatakuriro aunoita How upenyu you hwako. do the work of God. Kuti unoita sei basa If you raMwari. stand to lead the people of God, Kasimuka uchitungamirira vanhu vaMwari. there's no area of your life that is a puzzle to the people of God. Hakuna nzvimbo yeupenyu hwako isinganzwisisiwi We nevanhu must vaMwari. come before God. Tofanira kuuya pamberi You paMwari. know, let's mention what we know. Isu ngatitaurei zvatinoziva. But let's also trust God today Asiwo ngativimbei to naMwari. just go about in our lives. Iye apindire muupenyu hwedu. Scan through our lives. Vonzvera upenyu Give hwedu. strength to the places that have no strength. Iye opa simba Begin to kunzvimbo dzisina simba. transform our lives. Otanga kushandura upenyu Begin to hwedu. change our lives. Otanga kushandura upenyu Begin hwedu. to take us to go to new levels. Otanga kutitora chinyanesu kunzvimbo Peter and itsva. John were not always like that. Petro naJohani vanga vasiri vanhu But vakadaro when mazuva they ose. experienced Jesus, Asi pavakasangana their naJesu lives changed. upenyu hwavo They had been vakashanduka. fishermen all their lives. Vaive varedzi upenyu hwavo But hwose. when they experienced Jesus, Pavakasangana naJesu something happened in their lives. chimwe chinhu chakaitika muupenyu They were hwavo. not educated. Vanga vasina But kufunda. when they experienced the power of the cross, Vakasangana nesimba there were rokuchinjikwa. transformations in their lives. Pakava neshanduko Shall we muupenyu lift hwavo. our hands, people of God? Tisimudze maoko edu Shall we vaMwari. be confident? Tive Shall we nekugutsikana. summon courage to come to the cross? Tsvage ushingi tiuye Let kumuchinjikwa. us have courage to come to the cross. Let Ngatiwane ushingi hwokuuya the kumuchinjikwa. lameness go. Urema Let our ngauende. lives be transformed. Upenyu hwedu Pray and ngaushanduke. say, Lord, transform my life. Namata kuti Mwari shandurai upenyu Lord, hwangu. transform my heart. Shandurai moyo wangu. Lord, transform my inner person. Shandurai munhu wangu womukati. Lord, transform my mind. Shandurai pfungwa dzangu. Lord, transform the way I see things. Shandurai maonero Take away andinoita zvinhu. lameness from my life. Bvisai urema Take muupenyu away hwangu. lameness from my spirit. Bvisai urema mumweya Take wangu. away lameness from my heart. Bvisai urema mumwoyo Take mangu. away lameness from my attitude. Bvisai urema In the pamafuro name of angu. Jesus Christ. Zita raJesu Take Kristu. away my lameness Bvisai urema in my commitment. mukuzvipira Take kwangu. away lameness Bvisai urema in my mind and my pfungwa thoughts. dzangu nemafungiro Take angu. away lameness Bvisai urema in my relationships. ukama hwangu. Lord, take away lameness Ishe bvisai in the urema way that I do the work of God. ndinoita zvinhu I want zvaMwari. to be a serious and committed person. Ndoda kuva munhu Take unozvipira. away lameness Bvisai urema in my commitment. kuzvipira kwangu. Lord, take away lameness Ishe bvisai urema in Jesus' name. zita raJesu. Let your power flow. Simba renyu Let the ngariere. power of the Holy Ghost. Simba romweya Let the mutsvene. power of the Holy Ghost. Simba romweya Let the mutsvene. power of the Holy Ghost. Simba romweya The mutsvene. power of the Holy Ghost. Simba romweya In the mutsvene. name of Jesus. Zita raJesu. Worship Him. Vanotungamira Let the power of the Holy Ghost. Simba romweya Let Him mutsvene. move in the life of the leader. Rifambe mu Let the power of the Holy Spirit. Simba romweya Let mutsvene. Him flow. Ngarierere. Release power, my God. Gezerai simba. Transforming power. Simba Let there rinoshandura. be
transforming power pave nesimba in the rinoshandura name of Jesus muzita ra Christ. Jesu. Handalaba shakanderebosa. Lerebo shandaraba kandaraba shakaraba. Pray your prayers, child of God. Pray your prayers, my child of God. Let the doors open. Let the doors open. Mold, oh God, mold, oh God. Mold us, Lord. Build a leader for this work. Build a leader for this work, my Lord. We pray, let the power of the cross, let the power of the cross, let the power of the cross, let it be released in the hearts and minds of the servants of God. Let it be released in the lives of the pastors. Let it be released in the hearts and lives of the elders. Take away limitation. Take away limiting lameness. The limiting lameness. Let it be taken away. The limiting mind. Let it be healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Transformation. In the name of Jesus. Sharabakanderebo sandarabakanderebo kaba. Shelerebo sanderebo kandaraba kaba. Mashekenderebo senderebo kuya. Lindaraba shandaraba kienderebo kata. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Areas of weakness. Let them be strengthened right now. Let the mind be strengthened. Let the spirit be strengthened. Let the heart be strengthened. In the name of Jesus. Let the attitude be strengthened. Let the attitude be strengthened. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. That which is lame, let it be healed. Let that which is lame, let it be healed. In the name of Jesus. That which is defective, let it be healed. That which is struggling, let it be healed. That which is suffering, that which is limping, let it be healed. Shira makanderebo sata, lererebo shenderebo kanama, litenderebo shakanamaka, makerebo senderebo kanamasha, lirebo shanda. By the power of the cross, by the power of the cross. Shiri makanderebo, elebo sanda. A work of the Spirit, a work of the Spirit, a work of the Spirit. Transform the leader, Lord. Change completely, my Father. Change completely, oh God. Transform completely, Lord. In the name of Jesus. Shererebo santa rabakata. Elerebo senderebo kandaraba. Maserebo kanderebo sa. Transform. Produce a solid leader. A solid leader in the house of God. Sarabakanderebo sa. Solidness in the name of Jesus. Leader, solid man, solid pastor, perfect soundness, perfect soundness, perfect soundness. We pray, Father, perfect soundness in the name of Jesus. Shamelerebo kandarabaka, lerebo senderebo kandarabaka, kesherebe kenderebo sa, lerebo senderebo kundamashaka. In the name of Jesus. Sararaba shakanderebo santarabakaba. All the men just come and stand in front here. All the men just come and stand here. Mothers and daughters, let us pray. Mothers and daughters, children alike, let us pray for this man, that there may be perfect soundness in this man. We cannot change this man, but when the power of the Holy Spirit comes, he knows even some weaknesses they don't know about. He knows the areas of lameness which they've not even discovered.
We want an operation of the Spirit of God. tinoda kushanda kwemweya wa Let's Mwari. pray for our fathers. Ngatinyengetererei vana baba Let's vedu. pray for our pastors. Ngatinyengetererei Let's pray for the leaders. ngatinyengetererei vatungamiri. Pray, you know how to pray. Nyengetera And unoziva you say, Lord, let there be perfect soundness. kuti Mwari ngapave Let nekuponeswa. there be perfect soundness. Ngapave nekuponeswa The zvakazara. men of YLCC Varume veYLCC are going to be men of perfect soundness. vachava varume Are vakaponeswa. balanced men. Vachava varume Are solid leaders. Vatu- They are solid leaders. varume Lift up your voice and cry. vasimudza roko Lord, rako. raise for us, Lord. Father, make in these men. Baba, nyasha dzenyu Make, oh Lord, dziri kuita in varume these men, ava. oh Lord, in the name of Jesus. Dzina raJesu. Father, make in these lives, Lord, oh God, solid leaders, Lord. Father, solid leaders of the things of God, of the people of God. Mold, oh God, and take away lameness, my Father. That which is lame, oh God, let it be healed. That which is lame, let it be healed. Let it rather be healed. Let it rather be healed. In the name of Jesus. Heal, oh God. Healed, oh God. Vakai mari. Vakai no mwewe nyumari. Vakai varume ava baba. Baba vakai varume ava. Vakai varume ava baba. No mwewe nyu. Muno mukati wavo. Vakai muno wavo mukati mari. Vakai muno mukati. Father, take away weakness. Take away weakness, my Lord. In the name of Jesus. Take away weakness. Lord, oh God. Solid leaders of the work. Sharabakanderebo sata. Lenderebo shandarabakanda. Ererebo kondorobo sata. Let there be strength in the ankle bones. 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 In the name of Jesus. Strength in the ankle bones. Power of the cross. Power of the cross. Power of the cross. Power of the cross. Shalalaba shandaraba kandaba. Elerebo shandaraba kata. Elerebo. Santerebo shantarabaka. Elebo shandaraba kanderebo sa. Shinderebe kenderebo santarabakata. In the name of Jesus, Lord, oh God, transform. Let there be a work, Lord. Lord, oh God, beyond our comprehension. Beyond our comprehension. Solid men and women. Solid men, oh God. Solid fathers. Solid leaders of families. Solid leaders of the people of God. Solid leaders of the church. In the name of Jesus. For the people with great vision. Great vision. Great vision, my Father. In you and put, oh God, deposit vision. In the name of Jesus. Sharabakanderebosa. Ererebosanda. Alererebokandarabacha. Elerereboshanderebokata. Irerebokandarabaca. Pray in the Spirit. Shererebokandarabashaka. Shererebokandareboshakarabaka. Alererebokandarabosanderebokondo. Itererebosata. Desiterejesus. Dereboshakaba. In the name of Jesus. Sharina makanderebokata. Erabashaka. Shirebokandarabaka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Shelebokondorobosata. Elererebekenderebo. Elereboshakanda. Just move back. Man, you can move back. Save all the mothers. Let's have all the mothers to come to the front. Let's pray for these women. Let's pray for these women. All the ladies, come. Ladies, come. Come, come. Let's pray all that we know how to pray.
God is doing a work of transformation. It's not about bad things that you have done. It's not about faults. It's about God molding. It's about God dealing with some inherent weaknesses which you may not even know about. It's about God dealing with your character. It's about God molding a person. It's about God molding you. Men, let's pray. Men, let us pray. Servants of God, stretch your hands to these maidens of God, that the Lord may give a new ability and capacity and strength. Build a solid leader, a solid builder of the church. In the name of Jesus, lift up your prayer to the Father. In the name of Jesus. Nezita rinesimbara Jesu. Nezita rinesimbara Jesu. Nezita rinesimbara Jesu Kristo. Hey, shakanderebo santa rabakanda bashaka. Father, mold these women, oh God. Mold these leaders, Lord. Build these leaders, oh God. Father, put substance in them, Lord. Mold the inner person, Lord. Construct substance inside their spirit. In the name of Jesus. Take away lameness, my God. That which is lame, let it be healed. That which is lame, that which is incapacitated, let it rather be healed. Let it be restored. In the name of Jesus. Let it be restored. Let lives be transformed. In the name of Jesus Christ. Touch, my God. Father, touch. Touch, oh God. Mold, oh God. Oh, some women. Oh, some. Sherabakanderebo Santa. Anderebe senderebekia. Anderebe senderebekia. Anderebe kenderebekia. Amurekenderebo Sita. Arinderebe senderebekia. Mahele kenderebo Shita. Ukenderebo senderebe kenderebo Sita. Eita masharabakanda. In the name of Jesus. Nasherebo kundia maka. Nesita la Jesu. Nesita la Jesu. Nesita la Jesu. Batai mukati mare. Warasai. Shaturai. Shaturai mare. Shaturai transform. Perfect soundness. Perfect soundness. Perfect soundness. Perfect soundness. In the hearts and the lives. Perfect soundness. In the name of the Lord Jesus. Perfect soundness. Marita Makandaraba. Arakarabo Kondorobosha. Rondaraba Kendarabo Kanda. Perfect soundness. In the name of Jesus. Shalaraba Kanderebosa. Alerebo Senderebeki. Elerebe Senderebekunda. Makendelebo Shenderebo. Erebo Sita. Power of the cross. In the name of Jesus. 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 The Lord is molding in you women. Robust and solid leaders. Solid leaders in the work of God. Wholesome people. Perfect soundness inside your spirit. In your body. In your soul. The Lord is making a new person out of you. The Lord is giving you a new confidence. The Lord is building you up from the inside. He is constructing it. He's reconstructing you. Sharabakanderebo Santa Rabaka. Rita Rabashakandaraba Santa. Sherebo Kandarabaka. Receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. He is forming. He's forming. He is molding. He is creating. Serebo Shakandaraba Santa. Siterebo Shantarabaka. Shiborobo Kondorobo Si. In the name of Jesus. You can move.
the young people, your generation that is blessed to be receiving pure release from the cross. A new generation is molding that will have strong and powerful leadership. Just come, all those that are young, all those that are in the bracket of young people. Just come girls, come sit here, stand there. Come stand all from the tech team. Just come stand here. Represent your generations. Even Sunday school, come. Represent your generations. Come. Let us pray for our children. Let us pray for our children. They are going to be strong. They are going to be strong. They will be perfect soundness. They will have perfect soundness. They will lead generations. They will do great things. Let us lift our hands and let us pray to the Father. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Let us lift a prayer for our children. For the generations of our children. In the name of Jesus. Pray, Holy Spirit of God. Move, Holy Spirit of God. Transform lives, Holy Spirit. Touch these lives. Touch these lives. In the name of Jesus. Yes, and deposit in them a perfect soundness. Deposit in their hearts. Deposit in their lives. Deposit in their spirit. Deposit in their body. A perfect soundness. In the name of Jesus. Release a generation of perfect soundness. A new generation of perfect soundness. That will be sound in the things of God. That will be sound leaders. Sound leaders of the people of God. In the name of Jesus. Sound leaders in the kingdom of God. Lord, bless this generation. Lord, bless this generation. Bless these our little ones, Lord. Bless these our little ones, Lord. Father, let them be secured with power from on high. That they are able to go out. That they are able to transform lives. In the name of Jesus. Simondarabo shakandarabaka. Sielerebo shandarabakandama. Elerebo shakanderebo santa. Yes, Lord. Let there be a generation of strong leadership, of godly leadership. In the name of Jesus. By the power of the cross. By the power of the cross. In Jesus Christ's name. Elerebo santa rabakata. Kenderebo tianda rabakanda. Lerebo shikiburokanda. In the name of Jesus. Shirebo kenderebo sata. In the name of Jesus. In the name of our Lord in the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, bless you, children. Yours will be a generation with strong leadership. Perfectly sound. You have a perfect soundness in understanding the things of God, rightly dividing the word of God, standing in a world that is full of confusion with a voice of clarity. The very clear voice on the things of God. And your generation will be a generation of go-getters. You will not be afraid of anything. You will go and conquer the whole world. Bring men into the kingdom of God with the diluted word of God, unperverted faith operating in your lives. The Lord will make you great people. The Lord will make you great people. You know the deep things of God. You shall know the deep things of God. Hallelujah. Amen. As for you singers, you shall sing in the Spirit. You shall know how to move in the Spirit. You shall know how to traverse the spiritual world.
munzvimbo dzomweya, rightly discerning spirits, muchigona kunzvera mweya, singing lives into the lives of the people of God. muchiimba upenyu muupenyu hwevanhu. You are not professional singers. Hamusi vaimbi You are vanoita not going to be a zvekubhadharwa. generation of professional singers and performers. Hamuzovi zera revaimbi vanoita But those that zvekubhadharwa sing nokufadza life, vanhu, that sing healing, asi muchava zera rinoimba that upenyu release the power nokuporesa, of the cross. muchiregedzera simba romuchinjikwa. Don't despise the day of small things. Musashoora zuva Don't rezvinhu despise zvidoko. the day of small things. Musashoora zuva rezvinhu zvidoko. Even the little ones here, they hear these Kunyange things, vadoko vari pano shall walk into them. vachafamba muzvinhu izvi. Hallelujah. Amen. Lord bless you. You can go back. Mwari vakuropafadzei mudzokere henyu kwamamuri. Shalabasakatarabasata. Satandarababababa. Sitarabashakatarabasata. Perfect soundness. Kuporeswa kwakanaka kwakazara. Hallelujah. Amen. That we may walk in perfect soundness. Kuti tifambe mukuporeswa kwakazara. Sound servants of God. Varanda vaMwari Who, vakakwana. even if you have to give counseling to anybody, Vanoti kunyange kana vachida kupanga zano kune umwe munhu, you give sound counsel. unopanga mazano anopa You've upenyu. got to deal with matters. Pamunosangana nezvinhu, You handle them discreetly in all soundness. munozviita muruvande asi muino Strong kuzara people of kwakazara. God. Makasimba muna Mwari. Hallelujah. Amen. The power of the cross is at work. Simba romuchinjikwa riri Peter kushanda. and John said, this is not anything of us, Petro naJohani vakati izvi hazvisi zvedu, but it is Jesus. asi ndi Jesu. And faith in Jesus Norutendo muna has brought Jesu this perfect soundness. ndo zvabunza kuporesa kwakakwana Church, kumunhu may uyu. you walk in perfect soundness. Kereke ngatifambe mukuporeswa kwakakwana. Hallelujah.